ndopari kunaka apa kuti Prophet Passion. munovaona. Okay, wapabvunza wachiti chii? Mubvunzo wangu ndeungotika inini ndichitaura ndira kuti ndikupe example. Ndakanzi talk about Prophet Magai, ndinonzwa kufara because ndipapa vari kubatsira vanhu, anomanzwa vari kubatsira maartists ende vane mascholarship avanopa. But ini makanzwa noti inini ndakadauda kutaura about Prophet Ed handikataura because Prophet Ed is my everything. But ndangokupa example, imi makanzwa munhu anonzi Prophet Passion, munonzwa sei Prophet Passion? Okay, vanhu vanofunga kuti uri pedetawas Ndiripo murungu. Right, vanhu vanofunga ndakavenga Prophet Passion. Let me be honest here. Handina kuvenga Prophet Passion kana not even. Handina. Okay. But ndingori ne problem 1 or 2 pavanhu. But kuvavenga chacho handina. Naye ndinovengere chi comedian watakapuwa. He's actually a good comedian andakamboona muZimbabwe. Vana Mukadota, vana Parafini, vana Kapfupi, vana Maraba. I think vaifanira kuitwa category yemacomedian kana vemaskito madrama. He's the best comedian ever. Anto tikamisa Maraba, tikamisa Kapfupi, Prophet Passion anouya number 1 in terms of that. He's the best. Mufield yoyo is the best. Saka ndechivavengere chi munhu anonzi anti unoona vanhu vachiri mulockdown, understand? Saka vanhu vachinge vari mulockdown vane stress, vane chichi zviri kunetsa zvakamira sei. So pakauya munhu ari kuti ngenge ari kuti chichi, that's munhu maskit. Saka why would you why would you hate munhu anokuentertain? Uchiripo here tawas. Achiripo. Saka ndikada kuva ndosandati kumacomedian andakamboziva muZimbabwe muno. Parafini haana do naProphet Passion. Parafini mwana mudiki. Mukadota futi mwana mudiki. Kapfupi chaichai haafani kumira kana Prophet Passion asvika nyaya dzecomedies. Mwana mudiki. Maraba chaichai mirepo ipapo. He's the best ever. Okay? Anofana zveshwa uya rutamfa anofana kutoita street theater anofana kuti aitoita nyika titomusapota kuti tine comedian wedu anofana kutoenda kunze kunomirira nyika in terms of comedy. Okay, so I don't have any problem nazvo izvozvo. Uripo ndiripo koruseke chineta uruseka chineta. Alright. Ini ndofamba nenyaya dzangu. Alright. Imimi so issue pandinozoita problem is what has depends. Alright. Don't you cut it, but sorry. Pandozongoita problem panhu 1. Unoziva ndipapi murungu. Pandoita problem ndepekuti isusu takakurira inini ndakakurira in a Christian family. Ndakakurira ndichidzidziswa zvinhu zvaMwari. You understand? Kumuri kwandobva ini. Saka zvinhu zvaMwari ndozvinzwisisa zvisingatomboita. Saka ndinoita problem if he comes akabranda himself as a prophet. Akauya in the name of a prophet of God, especially the Most High God. Ndo pandinoita problem ipapo. Chete, zvimwe zvese zviri right. Dai aiuya saPassion Java asiri a prophet, asina umwari hwaanoti claima to. Ndanga ndisina problem. But problem manje anouya achiti Prophet Passion achimirira Mwari. Okay? Saka anoziva kuti mapurisa atinawo akaonekwa achimwa doro akapfeka uniform zvinodzingisa basa zvinosungisa. Nekuti vanenge vachiti haukwanise kuningira kusvibisa brand redu rezeta raP. Kana uchimwa doro imwa doro, but don't drink doro wakapfeka uniform yedu in public.
saka tokusunga. Okay, so prophet passion pakangouya wedhi rekuti prophet achimirira Mwari ari kumusoro kudenga, rato brand rekuti haufaniri kuonekwa uchibuda uchiti ndezvema izvo, ndezvemataudho izvo, uri in public uchimirira Mwari. Wakutotanga kusvibisa brand raMwari papo automatically. Okay, asi mashoko iwayo akataurwa nasomeone asina kunyora kuti prophet, no problem, but akataurwa nemunhu ari kumirira brand raMwari, I now have a problem. You understand? Uripo here Tavazi? Ndiripo murungu. So issue inoizoitika, issue inoitika ndeiyi. Andisati munyika muno mufano wangu ndoda ndikudze zvinhu izvi. In this world we only have two worlds, world ya devil ne world ya Mwari. Two. You understand? Tine world ya Mwari ne world ya Satan. Ziri two, hakuna zvimwe. So either uri kwa Mwari kana kuti uri kwa Satan. Hazvisangani zvinhu izvozvo. You either hot or you're not hot. You're cold. Zvinhu two. Hapana anoti haini ndiri pakati nepakati, kwa Satan ndiriko, kwa Mwari ndiriko, kwese ndiriko, hakuna zvakadaro. Now the question ndoda kukubvunza ipapa tikati ngatitaure kuti passion ari kwani. Hama dzangu whether unomuda haumude, answer unayo izvezvo. Unayo. Nekuti kwa Mwari haumbofa wakasangana newedhi rekuti hausangana navo. Kwa Mwari haumbofa wakasangana nemunhu ari kuti pfutseke iwe, chichakwewe, hausangane nezvinhu zvakadaro kwa Mwari, hazviite. Okay? Are you following? You are following. Fine. Right. Andirambidze kuti munhu asponsor video iri kutambiswa magaro, munhu akashama akati ase, that's not bad, it's actually good, but hazvifanirwi kuitwa nemunhu waMwari. Zvinofana kuitwa nemumwe promoter, kwete a man of God, because uri kupromota chii? Ndibate mushe mfana wangu. Ndibate mushe. Now mvunzo ndewekuti kana a prophet of God achibuda achisapota pari kutambiswa magaro, atoripo futi pamagaro acho iwayo. Mvunzo ndewekuti is he inspired by the Holy Spirit? Because anything chinoitwa nemunhu waMwari chiri inspired by the Holy Spirit. Now the question is, kana munhu waMwari achibuda achiti ndezvechi izvo, futseke ndezvechi, the question is he inspired naMweya Mutsvene? That's the question. So the question iripo here. Mubvunzo answer tabva taiwana. Iwo Tavazi pane pandanchikudza ndikati pane pandakanzwa uchiwanziwa iwewe. Handika ndakanzwa uchiwanziwa. Vanhu vachikuwanzira vafanira vari tu vari palive vachikuwanzira. So hey Tavazi chichi anokumbira ne. Unozoti ndakada response yawakapa ipapo. Wakaresponda ukati. Wakaresponda ameno zvakatara